pa Isabel mangwanani mamukasei. Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndile mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawese nyika ino. Papa tirega ndingotanga nekupedzisa. Panedza takabata tikachaura kuti maererano dzapapi dzakuenda papi. Ndine nyaya yeku village age. Kwatinoti kugokwa kunonzi kumangorowe. Yemurume akapondwa vari vanhu vekuti vanga vari mukati mekukorokota goridhe vari kwaikoko. Iko zvino muri ya Zimbabwe rega ndikuzivise kuti nyaya iyi takaisiya mutumbi uchingori mumba. Mushure mekunge guva rada kuchirwa nguva diki rikaramba kuchirika mune zvakanaka. Asi vanhu vakazowedzera mukati mekushingira kuti ringapondwa sei. Asi zvakazoitika ndezvekuti kumunda kwevanhu vanopomerwa kuti ivo vaka ndio vari kupomerwa vakauraya munhu. Ndofunga mukazoenda pa WhatsApp channel yedu muchaona munda wakarikitwa chibage chese chakadonhera pasi. Muchaona zvakare kana network yakuita mafambiro akaita coffin richienda kunosiwa kumba kwacho. Mafambiro arakaita muchikana network yakuita bene zvakanaka inenge rutiza muchaona zvakamira safe. Vanhu vakazoita dare vakaungana kusanganisira mapurisa kusanganisa nemumiriri wekwamambo. Vari mukati mekuita dare kuti zvinhu zvikafambiswa sei kuti munhu agovigwa. Pakauya champupuri chakasumuka padhuze neguva chikatenderera kunosvika pavanhu. Veukama vakanga varipo vakaridza mhururu, vamwe vakaruva maoko, vamwe vakaridza kwela. Kusvikira vazowirana zvavo kuti munhu aende kunovigwa. Asi rega ndikuzise paitika zvinhu izvi. Ndakataura kuti kune kambwa mushure mekuoneka kahuku kadike changobva muzai kachifamba kubva kune mumwe musha unova ndo musha unopomerwa kuti kwakali vanhu vakaponda uchienda kumusha wevanhu vakaponderwa munhu kakaka kachikokandwa kachitika kaenda kakatorwa kakanosiwa uko kobva kadzoka kakazongodyiwa nembwa. Kambwa kaye mukoma kebhi nemhuri yeZimbabwe kekudya kahukwana aka kakazooneka kachishanyarika kachigomera. Umwe munhu achibva akabata chi ndokuno tikaroda kuenda kunozvibatsira asi kuzvibatsira kasi kugona nemhaka yei pakakatarisa kuno nzira inoshandisa kuenda nayo kuchimbuzi vakaona kuti kaibuda bapiro rimwe chete raibuda zvimwe zvakabatsirira mukati kakazotorwa nemunhu ndiye akaenda kunoita zvekunodhonza kuti kabude kahuku kaye kachibva kangobude kakadaro kasina kufa aiwa kakafa. Okay. Asi kakabuda kakadaro kasina kudyiwa kana kuita sei. Ndobva kakandwako pakakakandwako kambwa kaye kachibva chakakufamba. Saka iko zvirozvi munhu akazongovigwa paine mombe dzinokwana kuti 4 dzimwe dzainzi dzinouya asati dzauya nanhasi atisati ziva kuti zichasvika papi. Saka ndiri kuti munhu akazoita sei akazochengetwa. Saka vakazogara pasere vakataurirana avo vari kufungidzwa kuti vane chekuita nekufa kwemunhu uyu pamwe cheteka neavo vane hama yakaurayiwa kuti mombe dzichazouya rini. Vanhu vakauraya mukoma KB vari kufungidzirwa hapana munhu akaonekwa. Vese vachiri musango nanhasi. Ende pakazotorwa coffin ichienda kunovigwa pamba padzanga dzangove honye vakapedzesera vatora manhingi micheka yokumonyeredza kuti ritakurike nokuti rakanga ratota pasi honye dzaingotakanyika kubva pamba apa. So vakazongobata zvokuti vaende kunoviga munhu ndobva kwasa kuna kuviga munhu asi vacho vari kupomerwa nanhasi havasati vaonekwa. Mutumbi wangu watokanganisika ende kutorera vamwe vanhu vari kunzizwa pane kumwe kurwizi kuri kuonekwa vanhu vachinzi vanombobuda musango vachienda kunomwa mvura vari kutofungidzwa kuti ndivo vari kugara musango nenyaya yekuti vasi kukwasa kunosvika kupi kudzimba nenyaya yekuti vakamirira nyaya yasvika papi mapurisa ati kudii then. Asi chimwe chakachichaurwa ndechekuti izvo nyaya hombe yanga ichitaurwa nekuda rekwamambo vari kuti pakatongwa nyaya iyi vanhu ve ndivo vakafirwa nemunhu ndivo vakasiyirwa mashoko ekutongwa kunzi muri kuzviziva here kuti imhosva yamakaita yokutakura coffin kunosiya mumba memunhu. Saka bushaya kwamambo muzozinzira kuti mutongo wenyu wakaita sei. Havazi kutaura kuti makauraya muri kuzviziva here kuti imhosva yamakaita muchaya kuzunza mutongo wenyu. Mutongo uri kubudiswa kwamambo mutongo wevanhu vakaita sei vakatakura coffin vakauraya hapana mutongo. Pakaipa takambozvitaura wane kuti zvaitika izvi handifunge kuti zvinopera mune zvakanaka. Sei vatora kamutumbi vakaenda kakunokusiya kumba kwevanhu vakapwanya vakadistroya dzimba baba Isabel. Icho kwadi mukoma KB. Rega tinzwa kuti nyaya yacho ichafamba sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekubvabvadzana nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Paka Epwethe chiri kuti kudini. Epwethe mukoma KB kune vanhu vari kuti izvo takagara zvedu mudzimba dzedu anokulunga ari masenzi edu but pane dzimwe nyaya dziri kukonzera kuti takutosha. Kune mwana ane 13 years akapomerwa mhosva yekubata chibharu mwana asikana ane 7 years. Abata chibharu akaona mwana wepamba kuti honai zviri kuita akanoshedza vakuru kuti yamuone zviri kuitika panapa. Mwana uyu paakaendeswa kumapurisa ndobva nzi endai kwadhokta. Ndichitaura nevabereki mwana vanoti ivo vakaenda kwadhokta zvikanooneka kuti mwana uyu atokanganisika asati fanira kurapwa. Mwana akamukanganisa wacho i 13 years
ndokubva aende mapurisa zvikanzi nyaya iri panapa ndiye kuti tinoda kukuzivisa badzi kuti mwana akaita zvinhu izvi pamutemo zvinonzi izvo mwana uyu asungwe, mwana mudiki. Vari mukati mekutaura, amai vakabatirwa mwana Chibharo vakazenge vakamira nevamwe vanhu mukati menzvimbo yeEpworth vachibvunzana nokuudzana kuti zvakamira sei pane zviitika pamwana wenyu. Vari mukati mekutaura nevamwe kuvazivisa zvavakaita, vakatozoona mapurisa akuya, amai vachibva kubatwa nemapurisa vachibva vatoenda kunorora kumapurisa. Variwo vane mwana akaita sei akabatwa vachibva vazodzorwa mangwana. Vanoti ivo vakaripotirwa nevabereki vemwana uyu kuti vari kufamba vachitaura nevanhu kuti izvo mwana wangu akabata Chibharo, ndokusaka ndavasungisa. Vabva kumapurisa vakati izvo kumapurisa ndanzini takutorerai panapa nenyaya yekuti muri kufamba muchitaura nyaya iyi. So ivo vakazopiwa tsamba yokuti izvo vaende sikupi, vaende kune ofisi vakanzi vaende nenyaya yekubatwa kwemwana wavo Chibharo. Ndobva vaenda ikoko, vachisvika kwako vachibva vanzizvo tine urombo tichaita kuti mwana uyu angotorwa aende kumapurisa vamurange nokuti zera rake riite sei harina kodzeri kusungwa. Saka ivo vari kutambudzika. Izvezvi mwana uyu vari kumuona anogara nemunzvimbo, mwana uyu ari kutofunga kuti abata vanhu vaviri kana kuti kune vamwe kune zvakaitika. Saka isusu tinogara sei munzvimbo mune mwana watinotoziva kuti mwana uyu ndiye akabata mwana wedu, asi mutemo uchiti mwana uyu asungwe nekuda kwezera rake, asi isusu mwana wedu akamubata. Chinomukonesa kubata zvakare chii? Iye achizvigona kunyange zera rake richinzi arisungwe. Aunza nyaya kuchimuti ndiani? Vabereki vemwana. Vabereki vemwana akabatwa Chibharo. Yes. Right. Ndio vaunza nyaya. Pakaenda kunoripotwa nyaya iyi, mwana uyu akabatwa Chibharo akaenda kunoongororwa akaonekwa kuti akakanganisika. Right. Uyu mwana ari kufungidzirwa kuti akabata Chibharo hana kutakurwa. Zvinzi mwana mudiki. Right. Vabereki vemwana akabatwa Chibharo ndio vakatorwa nemapurisa. Zvichinzi kudini? Zvichinzi zvo kwanzi muri kutaura kuti chi? Imimi mwana akadai semuchiudza vanhu. Saka izvozvo akatoshandi amai vemwana akabata ndio vakabasa kunoripota kupolisi kuti ndio zviri kuitika. Amai vemwana akabatwa ndio vakasuturwa nemapurisa. Vatorwa nemapurisa chibva vazodzora kunzi yanga iri nyaya yekuti muri kufamba muchingotaura nyaya ndokusaka takubata mabatwa nemapurisa. Vari kuti ivo vabereki vemwana akakonzeresa havasi kubatwa, akazobatwa ndini, asi ndomboti nyaya dzina basa. Ndichagara takasununguka sei tichiziva kuti mune mwana anonzi mwana mudiki bhata anogona kubata vamwe vana, asi mutemo uchiti abatwe. Apa totodaka kutonzwa vanoziva kane zvemutemo kuti mwana uyu mwanakomana ane 13 years akabata mwana akabata ndiye ane 13, akabatwa ane 7 akabata mwana ane 7 years, akabata ane 13, akabata ndiye mukuru ane 13, akabatwa ndiye ane 7. 13 years yakabata 7 years. Ndo zvatutaura kuti mwana akabata mukomana akabata musikana, mwanakomana ane 13 years akabata ane 7 years. Yes. Andiitika. Saka uyu ane 13 years ndiye ari kunzi asungwi nokuti mwana mudiki. Apo uyu ane 7 years akakanganisika. Ya, regai tinzwa. Munoti kudini ko Zimbabwe 0713-938-538 0713-938-538 kubvaka ku Epworth munoti kudini ko nacho. Regai katinzwe kavanoziva kane zvemutemo. Ndinonzi the Pitbull Blessing Mauye ndiri padema pariseko padema nhasi Zimbabwe. Tichadzoka tichitora kanhare pamwe chete kane messages enyu kuti tinzwe zvakawanda kubudikidza nenyaya dzatsodzwa naBaba Isabel. Asi pari zvino regai katigadzira kuendesa ika kumarinda National Heroes Act 7 years anofanira kuti aitwe sei. Anditika tibate pa 0713-938-538 0713-938-538 fafaidzai tsudzirai kwapaidzai zvimwe. Icho demo yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura zviri kuitika matima wese nyika ino. Nyaya ndakabata panguva ino muri yeZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi Rusape kunonzi kunyazura. Nyaya yeRusape Nyazura yakamira yakadai so. Kune murandakadzi ari mukati menzvimbo iyi anogara muvillage vamwe Sabhuku. Achigara kudaro anogara pamba apa ari ega nokuti murume wake anoshandira kunze kwenyika. Kune umwe murume zvakare ari ikoko anogara pa next village kubva pa village iroro, anogara ane madzimai maviri asi vakadzi vakanogara muzvimbo kwaMutare. Murume uyu anoya kuzogara mavillages ari kwaRusape but vakadzi ari kwaMutare. Vakabva vadanana murume uyu nemukadzi uyu. Vadanana kudaro mukadzi ane murume South Africa ane mwana wake anotodzidza chimwe chikoro chehombe asingagari pamba pa asi anoya kuholiday. Mwanakomana uyu ane 22 years kubereka. Paakauya pamba akaudzwa nevanhu kuti amai vako kachiro kavari kuita pano kakaoma munzvimbo inoi, vari kudai zvauya mwanakomana pamwe uchazvionera.
one day mukomana uyo akamuka achiona baba vari mubedroom maamai vake boyfriend asi mai vake murume achiripo baba vari South Africa ndobva anyarara kechitu vakaona akavaudza baba zvamuri kuita mimi panapa handisi kuzvida vachodza boyfriend nokuti panapa baba vangu vachiripo handisi kugara namai vega akura sei kwamwanakomana 22 years kuberekwa ana mukadzi hatori pachikoro chimwe chaari okay ndobva aona baba vavadzi vake chituo iye pfungwa dzake anoti yakanga yave soto kuti baba mune mweya nemudzimai wangu saka zviri kuita baba ava mberi kwemaziso angu iwo achiziva kuti baba vangu variko kundidheerera mukomana ndobva anyarara amai vemukomana uyu vari kupinza nyama chikomba mumba vanoita zvokutora pambapa ndigodobori vane machira netsvimbo dzavo right zvoung'anga amai vanamba vachiita zvinhu izvi mwana akabva pinda mumba nekutora machira amai vake ndobva mapisa anotaura kuti iwo zvandakanzwa nekuzivisa musoro penyaya aitsvina kuita chifambi utsvina mai vake anogara ataura navo akatora machira ndobva apisa ndobva atora tsvimbo yacho ndiye uyo amai kumagunde amai kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba uko akananga kumba chikomba anokuziva ane tsvimbo inoshandisana namai paung'ango ndobva anosvika babava pambapa vanogara neumwe mwanakomana wavo atori nemukadzi wake asi mamwe madzimai ari nzvimbo kwamutare ndobva amira pageti zvikanzi baba uyai pano titaura aitoti baba baba uyai kuno baba papa pane mbwa dzinokura kunde 6 hey baba papa pakaribo chibage ndobva wangovhurira mbwa ndobva kuti sa imbwa ndobva jamba chipinda muchibage mwana kakabata tsvimbo ipi yamai vake iyai kwakauya imbwa 1 ndobva yanzi bo ndobva yafa zi yechitu bo ichibva ti zi yechitiri bo ndobva yati zi yechipo ndobva yati bo ndobva yati zi tupa dzakazaipa ndobva dzarwa tashi dzatiza imbwa ndobva dzatiza imbwa baba vari kuona imbwa dziri kurohwa dzichifa vanga vachiite baba ndobva apinda kuchibakesvi vatiza apedza kudaro ndobva abvira gedhi ndobva apinda imbwa hapana yange ichida kumira paka tudza sarateze chibva dzatiza ndobva apinda mune chimwe chinenge chigazepo chakanga chaiso ndobva asi moto ndobva aenda pabedroom kupwanya magwindo kupwanya madhoo ndobva abva ndobva aenda pakitchen ndobva asunga kiagedhi akiya chidhoremba ndobva ati moto kitchen ndobva abva ipapo ndokuenda pamashops ari padhuze penzvimbo iyi ndobva anogara sveke pamashops ipapo ndobva agara ipapo agara ipapo ani munebhod mupurisa nishana mapurisa ndobva audzwa ndobva afonera mapurisa epanyazuro ndobva vauya vachibva bata mukomana uyu mukomana ndobva aendeswa pai kumapurisa akati inini handisi kumira nenyaya yangu baba havangati dheerere zvokuti baba vangu havapo kusana chipinda mababa vangu kudherera inini mwanakomana ndauya zera rangu 22 years nditori baba ndovaona vachipinda ndovatsuura ndobvaita sei varamba vachipinda zvakare kureva kuti vane kudherera kwavaita ndobvatora mapurisa so nyaya yanga chidzika tongwa musi wa6 so ndakamirira kunzwa kuti musi wa6 patongwa nyaya iyi yave papi chikodzero mwanakomana akatizo kana asati amira kuuya kumba kwamudhera wangu tichapedzerana mukomana paakabatwa nemapurisa vakaenda kukamba ari murimandizo yes nyaya yake iri kupinda mumatare rini vangati yanga tichapinda musi wa6 saka kubva 6 February 6 February nhasi musi wa10 saka ndamirira kunzwa kuti iko zvinozvi zvakamira sei alright kana tanzwa kuti zvakamira sei chadzoka ndichikuudzai but pandiri kukuudzai kupe kutanga kubva baba vachipinda mumba kusvikira imba dzigourawa agopwanya kitchen nekupisa zvese ndo zvakaitika saka ndamirira kunzwa kuti panopindwa koti nyaya ichafamba sei mwana uyu akambotaura here nana baba vake kusanganisira baba vari kuSouth Africa kuti ndo zviri kuitwa naamai kuno no angasautera navo but baba munini wa baba vake akanzwa nyaya iyi kana baba munini wa baba anzwa nyaya iyi kureva kuti nyaya yatofamba yatonzwika iwo bamunini pavakaudzwa kuti pavakanzwa vakanzwa nemakuhwa here kuti mwana uyu ndiye akaenda kunoripota no vakatoudzwa nevamwe vanhu kuti mwana wenyu abatwa nemapurisa ndiye apwanya nekupisa apa nokuda kwenyaya yakati so payatangira pana baba munini ndizive kuti vakazoisumudzawo sei ndopasi but nhasi ndine dare nekutaura nevamwe vanhu vari mufamily macho ndinzwa kuti nyaya yapapi zvakamira sei baba Isabel chandiri kuona panapa ndechekuti mwanakomana uyu akabatwa nehasha ari yega haana kukwanisa kuenda kunotaura nehama dzababa nokuti baba munini vakatozoudzwa nevamwe kuti mwana wenyu asungwa nenyaya yakati saka akatonga ega hapana waakataurira kakuti mama pane zvaari kuita pamba akatonga ega mukoma kebi kutonga ichokwadi kuti akatonga ega ende hasha
dzakamuwandira ende iye anoti ndakataka kuudza baba kuti hey siyana ine zvamuri kuita mumbamba makarara nemubhedha makarara ndiwo baba angu kusvikira azotevera kumba kwavo kusvika apwanya hembe dzinoshandiswa naamai kudzipisa mumoto kutora tsvimbo yavo tsvimbo yaamai yematare iyoyo ndiyo yakanoshandisa sefuti kumba kwechikoba chavana mama vari kuti kudini mushure mekunge ataya yapiswa amai mama kuita baba kuita sekunonzi vako vari zii vakanyarira kuti zii hatitozivi kuti zviri mupfungwa dzavo kuti vachaita sei kuti zvakamira sei kuti nematare acho vari kumafambisa sei chikonzero vanhu vaizobatsirwa vakuziva kuti amai ava ndio zvavaita right ndiani aunza nyaya kunational FM hama dzemurume anova ndiya kutorerwa mukadzi vari kuti kudini ndio vari kuti isusu hatizivi kuti nekuti pane dare rimwe riri kunzi izvo veukama wemurume wakapwashwa dzimba vari kutitoda kuti isusu mwana uyu titaurirane mwana adzore nekuvakisa zvinhu zvaakapwanya alright saka ivo vari kuti chokwadi chedu chichabva kumwana nepachapinda mumatare tinzwa kuti zvakamira sei uyezve kana pabuda shoko rokuti amai vaizviita zvinhu tinozviri pane mhaka yei isu taitorerwa mukadzi Kanyemba na Bhozho mudzimu ndo wakauraya imbwa idzo tsvimbo yanga isiri yega ndo mudzimu wacho haudi tsvina itapfo but muridzi wetsvimbo kai ndiyo aita zvese zvika right wakaregerei kutsamwa kuti wakunonitorera chikomba mwana asumwe ari mwe nembwa wai tsvimbo yakaita basa yaitorwa kuendeswa ikoko Morris Phiri ari kuchinoi icho chekunyazura mahwani aiwa mahwani zvekuva kebi mwana uyu hana kukanganisira amai here hatizivi kupisa mbatya dzebasa tu kuti tsvimbo yebasa nayo kunouraya dzimba nembwa zvichikomba chikomba chaamai nokuti mutemo unoti chikomba chamai ndiani ndibaba okay rega timbopinda anojairira uyo wekunyazura ndinonzi Brighton Murimba ndiri kubocha kuriseko kubocha nhasi KB uyo mwana uyo wekurepa uyo anoda punishment mudiki zvake but akura mupfungwa else ngavatsvage vabatsiri otherwise anenge aine shavi ndinonzi Pride Tuna weLiverpool paguruve pachakaodza pariseko paguruve nhasi alright kuno kwachivi hakuna masaisai KB tiudzirewo kave transmedia tasarira pachimoti tudaka kunzwa Bhozhongora regai katimbopinda mutungamirira apo apisa kuti machira mudzimu wamai vacho hanzi mudzimu haudi zvetsvina haudi tsvina yes ndiwo akatendera izvozvo Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufapfaidza ndichazokupa imwe nyaya ndinai mukoma KB asati apedza mune zvakanaka yekuWestgate yemwanakomana akauraya mai vake zvakare nezuro mwanakomana zvakare angava nemakore anosvika 22 zvakare akauraya mai vake nezuro nokuda kwenyaya dzemadrugs asi ndaipedza mhuri yeZimbabwe ichakudziva kuti yakamira sei kutaura kuno wiki raperero remukoma KB ndakasangana nenyaya dzegonda 3 yekugokwe kwachifi nemambwe yemwanakomana akauraya mai kozoti pamufakose yemwanakomana akauraya mai nezuro zvakare paWestgate mwanakomana akauraya mai asi ari kufungidzwa njere dzake dzakasina kuti kwanei right mhuri yeZimbabwe nyaya ndinayo panapa inyaya ndakambouya nayo mukoma KB pane panoda kuti nzwise mukoma KB nemhuri yeZimbabwe kuti imimi zvinofambiswa sei ndakambotaura nyaya yemumbare national muroad inonzi iyo Sondai yemarara akaunganidzwa nezvigubhu zvakawanda zvekuti motokari road dzakutovharika pakubuda zvinhu zvakafanana nemadzvinyu pari kubuda zvinhu zvakafanana nemakonzo pari kufundiwa zvinhu zvakafanana nekiti uyezve mvura yakanaya pari kunhowa nyaya iyi patakaitaura mukoma KB vagari vemo ndiripo nhasi panzvimbo iyi vanoti vakaudza kansela vakati nyorai tsamba yakananga kuna DO ndobva yanyorwa tsamba mukoma KB pakatozouya rori richiratidza kuti rauya kuzotakura marara but rori iyi parakauya rori iyi yamira amai vepamba vabuda rori yakadzokera isina chayatakura ndobva yasera yakadaro hapana chinhu chakatakura nanhasi ndizva zviri mukaenda paWhatsApp channel yedu mhuri yeZimbabwe kana muchida kuona anonzi marara mabhero akalotwa zvinhu muchamaona vanhu vari kuchema kuti iko zvinozvi toenda kunani ivo vanhu mushure mekuenda kuna kansela vakamudza
anditi akanzi vaite zvavakaita rori ikauya inofanira kutakura marara ikasvika ichisvika amai vepamba apa vakabuda vakataura kane vanhu verori vachibva vaenda vasina kutora marara vakambozoenda here kuna kansela zvakare kunobvunza kuti ko chii chakapaka kuti lori isatore marara havasati vanzvinza koma kebhi kwanzizo kana vauya vakuru vachobva vadzokera zvinhu zvakangodaro atichatoziva kwenda tinoti senge vanhu vacho vese vatokurirwa toenda kupi vana vari kurumwa nemosikito iko zvinozi kana mvura yanaya marara aya kana akuyerera anoyerera achitevera rodhi achipinda mukati mevanhu toita sei vadii kuti vadzokere kuna kansela vanomunza kuti kansela zvatakasvika panapa tikakuudzai kuti hatichagare zvakanaka nekuda kwemarara hapana chati chaitika vonzwa kuti kansela anoti kudini ndifunga mukoma kebhi vari kuzvinzwira vega izvo zvari pachimuti vari kuzvinzwira kuti voita sei vari kuti handisi kuziva kuti mashoko anganzi abuda maya vakataura ekuti vanhu vakadzokera do hapana kuzoonekwa kansela haana kuzoonekwa marara achiri kuendera mberi ende kunaiwa kwari kuta nemvura mukoma kebhi ndasvikapo nhasi mahani hapasi kuita hapasi kuita vanhu vari kugara sei hamene vanhu vari kugara sei ipapo hapasi kuita amai ava vakabuda pakauya kachirori chinotora marara ndivo varidzi vepamba ndo vanogara ipapo ndivo vanogara ipapo ichokwadi ndo pane marara saka kuti pane zvavakaudza vanhu vakauya nerori kana vachiudzwa kubvisa marara chero mukaudzwa sei mutemo unenge uchiti chii ngavadzokere kuna kansela vanzwe kuti kansela anoti kudini nenyaya yacho ichokwadi ndofunga ruzinzwira mukoma kebhi right ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadzana kutsudzura zviri kuitika matima nausika ndine yanyaya ndinayo pana pamukoma kebhi yekuti zvokune mwanakomana ari kurwara gumbo rake achigara munzvimbo yekubudiriro kunonzi kucaps mwanakomana uyu anonzwa gumbo achinzwa gumbo kudaro anga akaroora mukadzi wake but mukomana uyu akaita makore anokwana kuti aiyo 46 years asina kumboroora izvozvo ndobva azowana mukadzi ndobva aroora aroora kudaro anga ari mukati megara pamba paamai vake aroora kudaro achibva ati mama ini ndiri munhu akura kana ndave nemukadzi sezvo ndave nemunhu anomubikira asi ane mashoko aakaudzwa namai vake kuti enda hako ungatamba ikotenderaise but ndiri kukuudza kuti chidembo tamatomba musi ndikabata kwanzi ndakasika mushona ndichena nayo ndobva aenda ikoko mukoma kebhi musi waataka kugara nemukadzi wake mumba achibva tanga kurwara negumbo gumbo iri rakangoita senge rine mota but mota raita pagumbo rake rakatanga kunetsa riri mukati mekurwadziwa negumbo rikazi kutaura kuno kuti iko zvinozwi wamwedzi wechi2 achigara nemukadzi wake anoti iye dzimwe dzenguva kana akarara nemukadzi wake aiwanika pakati pake pachibuda mai vake akarara nemudzimai wake mumba zvezvi kuti vakarara vari mumabhlanketi dzimwe dzenguva anongopepa kana kuvhunduka semunhu ari kuona kuti amai vake ndo vapakati ovhunduka kana kuti mukadzi ndiye anovhunduka oziva kuti amai vake peta achipepuka hapana chaanoona saka gumbo rakazoamba achienderera mberi gumbo rakutosviba ndobva anzi naamai vake kurwara but ane mushonga wekurapa gumbo rako ndini ukauya kwandiri ndinokurapa ndobva aenda ikoko amai vake achibva vati iwo pawakazoroora mukadzi une 46 years chakanga chaushayiwa pana pachini kuti amai vake ndiripo panapa chii amai vanotaura kuti iwo ukadzoka panapa unopora asi kana usina kudzoka panapa haupore asi kana uchidzoka panapa uchadzoka uri wega usina mukadzi ndobva wambomushevedza kwe2 days mukoma kebhi anotaura mukomana achiti 2 days ndakadzoka panapa ndakazviramba kuti inini ndindaizwa gumbo ndaive ndakutsika ndakuita zvese but ndichidzokera kumukadzi wangu gumbo rinobva ratanga akurwara zvakare so iko zvinozvo akazoshevedza munhu wokuti amubatsire achibva ati iwe wakabva wamuti shevedza mai vako vauye kuno kumba kwauri kugara asi vashevedze uchiti amai ndiri kukumbira kuti inini kuti ndipore handichatokwanisi kufamba zvachose ndiri kukumbira kuti muzoya muzonditora kuno ndichienda kumba kwenyu zvinhu izvi mukoma kebhi zvakaitika musi wesatati izvo paakashedza mai vake izvi mubatsiri wake anga aripo pamba apa amai vachibva vashevedzera vachiti kana inini ndoda ndizokutora handidi kupinda muruvazi wako ndoda kuti uye kugedhi amai mukoma anoshevedzera kuti amai kugedhi cheko cheko handibosvika asi ndinoziva kuti imi mukasvika ndinopora ndinokwanisa kufamba ndakubuda nemi chiuyai munditore chikonzero pandiri hapasi kutobvika amai vakabva vauya ndobva vamira kugedhi zvikanzi mwanakomana wangu ndasvika kana uchiuya pandiri kana uchirwadziwa uri mukati mumwe ungakambaira kana kufamba nedumbu famba zvako nedumbu but uchisvika pandiri uchapora mwanakomana nusuzo angaudzwa nemubatsiri wake handitokwanisi kufamba kuya pamuri ipapo amai vachibva vapinda mukoma kebhi amai pavakangopinda chete vachingopinda kusvika pana mwana gumbo richibva rabata kuna amai vakutanga kurwara varipo ipapo
amai achibvaridza meri rikuskirima manext door achibva abuda zvikanzi chii chiri kuitika zvikanzizvo inini panapa ndashedzwa nemwana wangu ndizomutora asi ndichingosvika panapa ndinatanga kurwara mwanakomana achibva abuda kunze zvikanzi mwanakomana shedza hama dzamai vako vafonere dziuye panapa ndobva kwauya munhu 1 chete zvikanzi ndanga ndichirwara gumbo but kurwara kwandanga ndichiita gumbo ndashevedza mubatsiri asi chinondinetsa ndechekuti ndaingoti ndikasvika kumba kuna amai vakandidana kumba ndobva ndapora kudaro ndikangouya kunoko ndakurwara asi amai vakandudza mashoko ekuti mwanangu kana uchinge waroora enda hako unogara ikoko asi ndiri kupa tsumo yekuti chidembo tamba musi ndakabata asi ndati ndikangobva panapa ndatova bo ndikaramba ndiri panapa ndinenge chirwara uyezve ndakarara ndiri mumba usiku ndaipatika ndichivhunduka kuti munhu wandikarara ndisiri naye ndiani uyu ndaiona vari mai vangu asi pandiropepuka ndinoona amudzimai vangu kana kuti mukadzi wangu aivhunduka chiridza mberi achiona singakarara naamai vangu asi panopepuka anosirizwa asi ndafonera mai vangu kuti uyai panapa nhasi uno ndave right amai vangu ndova akurwara toita se hanzvadzi yaamai mwana uya hanzvadzi yaamai vacho akashevedzera kuti kunyange kwedu zviriko kune mwana ari kurwara zvakare asi akarara kudaro ari kupepuka ari kukati pokushama achibvunduka anoti achionaona amai varipo vari pakati pavo asi amai vari kuona ndio hama yedu ishi amai vako saka iko zvinotiri kuti iwe buda panapa iwoga chienda unotora hama dzese dziuye panapa mubatsiri achibva ati musaite kuti mai vako abude pamba ipapo mai vako ngavarambe vari pamba ipapo ende unotsvaka hama dzese dzaamai vako dziuye pamba ipako tigovabatsira vari ipapo pane zvatoda kutaura pamusoro paamai ava so amai vamukoma kb vari kubudirira kucaps kumba kwemwana mukomana but kumba uku manje vanga vachiroja wariromo iye mwana mudzimai wake ndio rume avaishandisa right saka iko zvinozvi mwanakomana uyu ari kuti kana yakwana nguva yekunorara anoenda kumba kwefriend mukadzi wakaenda kumba kwemafriend amai ndiwo ari kusara pambapa zuva richibuda vese ringava pambapa kumirira hama dziite sei dziuye saka hama dziri kunzi chiyamiswe saturday amai vachiri kumba kwemwana akusi kubudikazve gumba kuzvimba kuita danda mukoma kebi kunge zvanga zvakaita mwana ndio zvavamirira musi wesaturday ndio pari kuya hama dzachona but mukatarisa saturday kwairi mukoma kb nhasi mandi ndio pari kuya ari kuti chikafu ari kutenga zvese anovapa vakada mvura yekugeza muriwo ari kuvapa asi vari kumirira hama dzamai dzechi musi wesaturday amai vakaudza mwana kuti rega kuroora kana ukaroora uchadzoka zvako tamba chidembo musi ndakabata ende patozobuda mashoko kuti amana ukomana kuti asarooreka yanga iri nyaya yekuti amai vavo ndio vaitamba nemwana wavo havana murume vana vangani mumhuri yamai ava vane vana vanokwanita 4 pavana 4 vese hapana ni mukadzi vamwe vacho vanoita zvezvekungorara kumarengi vachiroti mabhasi orara ikoko iye 1 ndiye anga ari pamba asi ari kunzi ndiye nyaya yekushandiswa sereke sokuitwa murume naamai vacho right ane mhuri here mwanakomana haana mhuri angori nemudzimai chete paka karoi what for karoi ward 4 chiri kuti kudini ichokwadi mhuri yezimbabwe ndapinda mukati menzvimbo yepakaroi ndapindira mukati menzvimbo yepa ward 4 zvandakabata nekureva mhuri yezimbabwe zvakaitika kumashure zvanga zvisina wiki zvaitika pane murume akaita mwanakomana wake mwanakomana achibva aita mukadzi aita mukadzi kudaro mwanakomana ngari mukati menzvimbo yekumusha ari mukati menzvimbo yekumusha kudaro mwanakomana akadetsera nemukadzi ndokubva vasiyana kudaro iwo baba pachavo vanga vaine vakadzi vaviri ende mwanakomana wandiri kutaura uyu anga ari mwanakomana mukadzi wepiri kubva kuna baba ava asi zvakazoitika ndezvekuti izvo baba vamadzimai avo ese akashayika mwanakomana wachibva sara ende asiri ega vakazvarwa vakati wandei asi ndinozobata nhamba yakuti vakazvarwa vari vangani zvadaro mukoma kb mukomana akabva atanga kurwara baba vachisina mukadzi vakadzi vese vakarwara vakafa asi mukoma kb mukomana uyu arwara kudaro achibva aindeswa mukati menzvimbo yemuchipatara aindeswa munzvimbo yechipatara baba vaiti vakaenda kuchipatara vaisvika vachimira vaingobata foni vachiti vanhu mukomana achiri pamba achiri kurwara vanhu vaitika vafamba vakaenda kunoona mwanakomana achirwara waitika uchipinda mumba vanhu vakawanda vane tsika dzekuti vanobvisa bhutsu kuti vasapinda vachisatsvina mumba respect yomba mevanhu vanhu vese vaitika kana vanenge vauya akabvisa bhutsu baba vaibuda panze vachitora bhutsu vachinodzikana mupini havasi vanhu vepoka vanhu vauyazoona mwanakomana vashanya kureva kuti kubatsirana vaenzi vari kuchema nemi neurwere vaitora bhutsu vonokana mpini vanhu ndozitikana bhutsu tadziona dzakaniwa mpini vanhu vaitozotora bhutsu mbiri vorova pasi vopfeka voenda vaenda ukati kudii zvadaro mukoma kb mwana achibva azoisa muchipatara
baba vanemba mudhorobha, vari kudhorobha kudaro mwana kubara chiro chipatara kusvikira mwana azoshaika. Baba vakataura mashoko ekuti mutema wedu isusu hatina chinhu chinopinda mumba chinorara mumba shishuya nhasi. Mwana uyu angakura sei angachinzi nababa chitunhu achifanira kurara mumba? Akatoita mukadzi akaita mwana. Akura uyu akura. Baba chitodarikira vari pamba vanhu vakaungana paBodving. Baba vashedzera kuti vakamira kumberi pasati pachiva Bodving. Baba vetosvika chitunhu chiri mukofini vachichisumudza vachimbochesana saidi vachichisumudza vomboisa musoro padhuze vari uchitsvoda vanhu vachitarisa vachibva vazomira kumberi vanhu vachipinda mumba pepe wanzi sachema unoti nyamara ukuchemei nyarara. Vane zvavakazoita sheti yavakauya nayo ndobva vaisika mukofini. Vanhu vachibva kuti aiwa kofini yakadhinda chinhu chinenge kapi pane chinhu chaiswa mukofini. Vanhu vakada kunetsa kusvikira mumwe mwana akati baba ndinoda kuzokukiyai ndara ndakuzokurovai pano. Zvikanzi nevanhu kana mwana uyu hongu mwana wenyu but asi wenyu mega ane zvaitotibatsirawo ane zvaibatsirwa nevamwe kunyange ari mwana wenyu azviite. Kusvika vanhu vanetsa kusvikira yabviswa kapu iyi ikatoonekwa kuti kapu yanga igadzirwa zvakanaka asi ikaputirwa nekapu yange ine mvura mukati. Vanhu vachibva vaibvisa kudaro patori nevamwe vanhu vakauya nebhazi ipapo. Vanhu zvikanzizvo pane vanhu vauya nebhazi rakati havafanira kupiwa chikafu pano. Nemhaka yei hanzi vane zvavaingotaura zvandinganzwisi havafanira kupiwa chikafu panapo. Asi zvakazoita kuti vanhu vese vakanga vari ipapo vasaite sei vasadye chikafu pambapo. So mukomana yakazoenda kunovigwa asi mutauro yakanga iripo. Baba mukomana uyu achiri mumba imomo. Baba vachibva vashedzera kuti rufu rotanga pana peri nhasi rufu ruri kundidisturba because ndatowina loto yangu. Vakabva vatoti ndawina loto ndiri pano parufu panapa ndawina. So ndingasatozivi kuti rufu rwaona ndoita kuti vahwine loto. Loto yange ichitaurwa nababa awa ndeipi? Amene kuti ndeipi but yangu ratidza kuti ini ndawina. Zvafamba zvangu zvaita. Kuiyo kapu yanga yakaputiridzwa kane sheti yakaiswa mukofini manga kamune mutumbi kana kuti chituna. Isheti yani? Isheti yake mukomana iye. Isheti yemufi ndo imwe isiri yakapfeka iyoyo ndio yanga yakaputirirwa kapu ndibva yaiswa imomo. Kapu yange ine mvura. Vanhu vakazviona kuti pane sheti mukati mesheti mune chinhu chirimo. Chikudhinda chirimo. Haisi sheti yega uyezve kana iri sheti iri kumbonoisirwa yega mukofini. So kapu iyi yakazobviswa iri nesheti. Vanhu vakabvisa vakati ndei zvikanzi ukei mabvisa alright ndobva vaibvisa mvura ichibva yaraswa kune vanhu. Saka mukomana akazovigwa but vanhu vanga vane maquestion mark ndizvaitwa nababa kuti vanhu vari kuya kuzoona mwana muri kutora bvudzi dzamurisa mupini. Madaro ambasi kubvisa vanhu kuchema muri kubata chikruna muchimbochisumudza muchicherarisa nesaidi chiri mukofini vanhu muchirabidza kuchema uyezve muchichedzera kuti ndazowina nhasi zvangu zvaita. Ari kuchipatara vaishevedzera kuti isu tangomirira mwari izo nekuti munhu aratidza kuti akatopera kare iko zvinozvo munhu akavigwa but izvozvo veukama vari kushevedzera kuti isusu zvakatiomera nanhasi hatisatisaziva kuti ndinoguma papi nekuti mwana wedu mavigira takamuita kubva achirwara asi zvakamira sei. Asi kwesini make ndiye kuti why bhudhi wedu aitamba nechituna? Why bhudhi wedu kana kuti mukoma wedu kana muzukuru kana hanzvadzi yedu akatora kapu ine mvura akanoisa mukofini mune munhu zviri zvake zvaiziva zvoga yaimbori nyaya iyei veukama ndi vari kushevedzera nevagarisani. And ibasa rachishashi ibasa rasawira nevazukuru kunogadzirisa mutumbi kwete baba nyakubereka. Paiti pakauya kana motokari mukoma KB ine zvayakatakura tomboti mota yayo nemakabheji baba ndova inosumuka kunourudza makabheji mumotokari kuti chikafu chevanhu chiripo ichi. Ndiye munhu ari kuchema. Asi zvakare vanhu vakazoguma vasina kutozvika ipapo vachinzizwa vakati hadi kuzvika pano zvikanzi isu tinonozvika sei vamwe varambidzwa asi vanhu vatohaya bhazi kuuya kuzochema munhu pano. Zvikanzi naHenry Makwati kwaRusape keibhinda kachibata chimuti kuti chimuti chakangofanana kanenyika yeSpain pakutamba bhora right. Radio Zimbabwe chaunga yakangofanana neComorosi saka Spain 5 Comoros 0. Ndinonzi Henry Makwati ndiri kunoko kwaRusape vari kutaura ka zvakabuda paDugeni Winter Splash Clash of the Titans Clash of the Giants. Baba Pati kwakaipa. Baba Pati yes zvepaDugeni ka isu tiri kuza
kugadzisa isusu kana une hama iri kudhugeni ingoifodera ikoko ndokunese Kanyemba na Bhozho mamuka sei ndinonzi Langton Makawa ndiri pa Beatrice pa saini 10 apo pariseko pa saini 10 machinzwa kache kukaroi munoti kudiniko masaisai ari kumbokata mukoma KB ndinonzi Shamaini Chikura pa Zimri Park pariseko pa Zimri Park nasi Transmedia pamwechete nema engineers edu ZBC vari kutarisa kuti dambudziko racho riri papi ndinofunga kuti vanorigadzirisa manje wagona tani kona iwe Kanyemba na Bhozho Ngora takakubata big time ndiri pa delivery hangu ndinonzi baba mumu kana kuti tafadzwa Joe ndakachibata chimuti tsika mwana tsika National FM radio regai pari zvino muri yeZimbabwe titengese nevasawira vedu ve H Solutions ndiri kudzoka ndichitora kanhare dzenyu uma ungumlimi